kwako ndikatoti nduri amuna kumasiro koi chero chifanana chite Mbavha ndozvo ndatokuita kwanzi wona igumbo nemukana kwanzi osi hanzi osi kuti utsokomele kumasuro kutsokomele luto iyi ndipo unotiona utika unofira mahara unofira mahara hezvo wamanya kunge asina kufana wena abuti takwana dauti jairira zvokutodaro waitsi vashama nevani ajavavona mama tutokuri evaka ajavona nachiri besi kivavone navatsakukombura kwavaemekafa kive kiriko vati vale kimahuodu so kana kwali utsokomele kafa ari upula utsa handbag ke princess tunya avatisiva vasiyana yani vari jwayela kive kinanarova vaitso kiva kaikiva lati kiva sale murago rubbish au tanki ndokujairira vanhu naimi guys zvotanga tito zvazvakaoma guys tikubva uko kuzasuka ndi kunotsvaga tsunga asi vanhu vayatinga vawane here timbo vatamba kawadi manyirira vaita so angana chibhachi chegreen bara tinga vawane here kumasuro uku rekumbavha uku uku ndaona one ndaona one angachigwisana neni kumasuro indaona ngari iyi angachigwisana neni achitokaiona iyi tairo achivhura uku ndamuona indaona angachigwisana neni chibhachi chegreen kuno kumasuro uyu ndo pabha wapawo pembavha ka natoni kada kundibira ini murastenburg indangonyi mwana kati arigandiwe kupi masoro nobva ndatobvisa chibhegi changu chehandbag ndatochibata ndakachigochengera kudai izvozvo zvakaoma guys tiri kubva kuzasi kunotsvaga tsunga uko munoziva rinoita kunge drama one ndabuda ziya guys ndabuda ziya amanya kuti yainodzivisa kuti azomanyisana mutaundi apa nepfuti kapa tamanyisana nepfuti ipapa mutaundi parengi ipapa tiri kubva kuzasi kunotenga muriwo andikauya tikutsvaga tsunga taiona tsunga anti tichinda kuzasuko tikati chinotsvaga mengo tikati tichidzoka tichitenga takudzoka tikaona tsunga judgment mari yangu uya kunopa mari yangu takudzoka pepa ndikatoti chii ndikati rega titsvage muriwo uya wetsunga uya achituka ndida muriwo wetsunga kunesa dovi tikutoti rega tidii titsvage muriwo uya wetsunga tatsvaga paya saka vakomana ndifunga ti vati judgment uri kuziva wafana musiya ndakakufonika ndakagumbuka chazvo musikana anga asati jere ndokumanya kwamakaita SIS MELLY musikana upi hozi evidence ari nakada aiwa uya dai amurasana basa rese dondo wari uya anana basa kumanya kwamakaita SIS MELLY paye muchidaiso ndakamanya udza vanhu ndakamanya sei panikikiri pashow iya makamanya sei kungona asina foni ndadatopindira pamana kada anga asati jere iro ndakamanya mainepo imakazvona ndichimiramira vangomanya zvadhakwa ndakatukwa kusocial media naye amboti mirira chihera ko kuzondipinza munyaya dzanani zviri kana nemo zviri kwere zvonesi amen ndastampa mari yangu vanhu mukazoona ndoita drama nemurume uyu ndiri paFacebook ndakota nango zaidi tikukwereta SIS MELLY badala chikwereti SIS MELLY boy uri kuziva pana kuwatakaenda musiya nchida kubirwa vakandikomba vauya izvozvi pamotikari futi zvavaita vatevera chibva kurengi tazomhanyisa parodhi papa tazomhanyisa parodhi apa saka zvavauya ari 4 uya achipinda kumasure umwe uya achipinda uku zvaitika 2 seconds 2 minutes musuya apo zvaitika 2 minutes ndatobuda kane futi nchivamhanyisa apa nesaka drama tiulemera mastreets gatite unozati chiri kungovhunduka sokuti zvekuti tiri paareas ndavhunduka guys nanasi ndichiri kuvhunduka wanga usina chawaona iwe iwo ndigare kumasure tikubva guys ka uyu munhu ati dhumebati regai ndigare kumasure ndikati kurugara kumasure sei zvikanzi pamakapaka motikari papane imwe handikwanisi kupinda ndikati hawo saka ndichidai so ndatoti kuna dhumebi tarisa kumasure kwako uku munhu ari panga kamira pasaipe mota ndikati na dhumebi chero chifanana uyu munhu imbavha ndutaura neshona anzi temido says you are not peaceful at all when you went to Chera with a gun. So what? Yes, I'm not peaceful. So what? And I didn't go kwa Chera with a gun. Don't lie. Don't lie. I didn't go kwa Chera with a gun. I went with my fist. Gun, you saw it when you took Bao. That's why the reason why I choose that family footing in South Africa. Listen to what happened. Now we must cut my chain. And who is the Mildred for social media? When I was this one is peaceful, this one is not.
She must mind her own business. We mind our own business. Who is she? Those that she famba nikikiri nefuti hizo because nema ona zvaitika ipapo, you would understand us. You understand us kuti nemaka in South Africa vanhu vachifamba zvakadaro. Ndiri kuti kuna uyu kumasure uri kuona munhu akamira kumasure kwakoyo anenge mbavha because ndaona mavanga. Animona ndaona mavanga. Kandani zoti vakatageta isu vari 4. That's the bottom. And you made the first piece. That's the bottom line. First piece for who? I don't care about whatever that happens in my street. Peace done in my street. That's none of my business. I've done my part. Simple. If you want to go and do the good, the actual piece, go and do it. I have done what I have done. Simple. Whatever. I've done my part. You all do your part. What did you do? What did you do? Nothing. Don't come here and tell us nonsense. And I make my street to question. In life, actually, real life, I took the don't reflect it. She come street to go. You are see a moon, which room, which is a satisfy questions. Street, go and satisfy your wife. You are always in the streets looking for Makua H cards. See Rama Chembere, you are and Anochagachi, and Anochaga, Mukazako satisfy Mkazakumba. Simple. Jordan's another PC. I've taken my time, 3 hours of my time. So what even evil, I don't care. Ini changu nini ndapedza ndingakugonere imeseka ina simari chero misodzera nakabigadze makosi kana tukudini iwewe what have you done to yopo nemakosi babe vasikana iwe what have you done to yopo vanhu vemakosi zvokuti pisi zvinonzazidza kumba kwenyere babe vasikana zvimwe zvinhu muri munhu womurume musangopfeke majistrini pamusingadiwi iwe uri bhuru wangu babe vasikana but kana ndikazokuwanzira ka hazvizonakidzi nokuti munotendwa kundatonyenye kunyanyoti andamaira anoona because iwe ungokuti uri bhuru wangu hazvisi right zvaunoita unogara chida kungoyani uri munhu ari negative babe vasikana mukadzi wako aiso feel so pity nemukadzi wako anogara sene murume ari negative kudai always each and every time bring comments. I'm going to buy you a Christmas present, Babala Scanner. I'm going to buy you a packet of 3 G strings, right? And 3 mabra and some fake boobs, right? Yes, and some fake ass. I'm going to buy that and send it to you as a birthday present. And it's embarrassing, my brother. But it's so embarrassing, my brother, and so disgusting. So real men are out there making money. UK, go to shifts, end up my shifts. Can another bora Manchester, Man City, come and support my team, Man City. Is Jemako Emma Street in the Jebakads? Ungatim Kazakumakua, Murumakumakua, Buddha Rimbachu. Inakwana shadaya don't go to a real fight with the real men. Here it's us ladies, regarding the Jebakads. Again and again and again. The master we've got life. That depends also. I take my streets. In the bank depends. That's true. That's what there is. I take my street. You come here. Let's do Jebano. Show my street. No, my street. Can wind up my street. No, not to take. Can took it up and look there. Simple. Sorry, apa the bruang. Look, I didn't take her. And I come a look and take a mako. Ah, Baba's Ghana. So, guys, Daddy, ndatoona kuti uyu munhu pane zvikuitika apa ndikuti ndatumebiona zvikumasuroko tumebari kucheuka kudai ari chicheuka kudai so pauya mukomana apa pasaidi apa andoona pauya kubasa mukomana akamira akunditya ndiri zvazvokuti ndishifte guys vari kudriver muchenjere vari kuJoburg kana kuti vari kupi please be careful of this scam yanga tanga tatoirowa begi rangu andimukurona iri refeki begi rangu refeki iri ani muri kurona ranga riri apa pasiti zvikanzi my sister tairi renyu nomuchenjere tairi harina moto harina mweya ndobva ndati tairi ripi zvikanzi tairo saka pandiri kuda kudai handika umwe ari kutovhura dho apa guys ingadei foni yenyu yatoinda pafeya dei mafoni atoinda tisisina kana mafoni ekuitsa malife izvozvi handimaona tisisina kana mafoni ekuitsa malife handimaona saka ndiri kuona dai so ndiri kuona dho riri kuvhugwa napapapa guys umwe abesa ruoko mukati akudodhonza bhegi saka ndabva tanomanya kunobatirana bhegi ndobva ndati uri kuitei handimaona takutodhonzerana bhegi rangu guys ndagara moti ndimebva aperegwa manje ari kuvhurigwawo dho nekumasure uku handimaona ari kuvhurigwa dho nekumasure timepi saka pana tonoti havana avai 4 maona ndabva ndangoti okay ndobva ndangodai ndobva ndaburitsa kudai ndobva ndangoti ndobva ndavhura dho imi takamhanya mustreet vakwamanyiwa vanhu vaseka mustreet idzo pfuti dzedzamunoti hanzi hatifambe nepfuti kuno kuSA tinofamba nadzo guys right. It's wrong, yes, kuzoburisa pa my life, but then ndiri pa life izvozvi zvaitika ndiri pa life kudai so andimoona mamsingaione futi ichibuda
tongoti nanitipa live charo neminyaya then votandi ataka zvavaita izvi ndandisingaibuditse here right now. I was going to take it out muchiona kutoiridza muchiona because ndo inonzi attack yacho. Ona dzadziri nguva idzi kuma 5 wadati ndibata mukunzi kuma 5 izvozvi masikati machena vanhu vakazara uyu atobva apa ambonitaridza mumakomana zvinhu zvacho tambobva uko chibva kusaluni anti akati muri kuona mukomana uyo ndikati mumwe mujani mutsvuku zvikanzi muri kuona uyu ari across the street akuti ari pari panotengeswa fodyapo ndikati zvikanzi vakapaka nezuro vakabata mumwe murume kunzi masikati ndikati ipa baba zvikanzi ipa kusaidire kuuniversal church uko tichibva kusaluni ndikati ndikati muti vanobata vakadzi here zvikanzi vakadzi vanobata manheru animona avabati masikati ndovatonitedza kuti ndatoona vakadzvarana kuti umwe ari akamira apa akazemberapo umwe ari apo panotengeswa umwe akamira apo pakona saka vanga vakadzvarana kudaro animona hanzi lock the doors tatichipinda egi tatichopinda ndisati ndatombosaka na bhande iri tichipinda bhegi rangu ndona handangopinda apa ndobva ndaisa bhegi apa ndakabata nematomatoes aya saka ndangopinda handiti kangosvika apa ndikaisa zvinhu zvangu apa nemakamana ndakabata tatichitopinda ndichitovhara dho zvikanzi tarisai kuti pandodai so bhegi robva raenda ende vangu vachitomhanya handona saka tazomhanya tabvubvirana bhegi ratodambuka zipi onai tabvubvirana katodambuka zipi bhegi tichibvubvirana bhegi rangu ndikagara mota masikati vanhu vese vakatarisa apa vanoticha kuti pandazongodai so ndobva ndati ndopawazoona kuti patoipa tazobuda chimhanyisana manje animaona tazobuda chimhanyisana tazoshandira mutauni mune matimu akasiyana siyana namildred imi ndimi munotovaziva mutauni isi tisingavazivi kuti vanhu vacho matswana here kana kuti vanhu vacho vakawanda vari kuba animaona saka hanzi do you have a license for it? Of course I do. Ndingaburisa ndisina license mutaundi tatomhanyisana kamasikati ndingaburisa ndisina license. I do have a license. Ndinofamba nayo motikari ine license. I have ndotofamba nayo motikari because it's registered irimo system animaona vari kubata chero masikati. Saka munhu anenge asingaziye asikagare kuSA anoti mafambire ine futi masodai futi inotyisa kuno kwaityise guys futi kuno kwa ndoza totorarama nadzo haityise kuno kuSA kunoku haichise hanzi nenyedza pesela munondongera unotondijuma kololo kana udzidza pasha utoyoka ndijuma because ukaFF auibudiriri hondo yacho utoyoka ndijuma ava ndabuda ziya chokwadi kuti bag apa musa ndafunge imbegi ndikufunga kuti ndo mune mafoni angu mune mafoni 3 arimo saka dei mafoni atoenda kai ose angadaenda ndangada umwe angada utotora renyi bag yanga kategeta kubvuta changu chibag chana ndakabata mumaoko ichi zvakaoma guys. Phone yanga yotobiwa guys. Hesta nakapopo. Phone yangu iyi guys yanga yotoinda phone inodhura iyi. Yanga yotoinda phone iyi guys inodhura phone iyi. Yanga yotobiwa phone iyi guys. Yanga yotoinda phone iyi. Kadogura na bag kadamba zipi. Pati vakufana vakoma naye vane zvivindi cheko. Kuda kunibata nkunzi. Ndakabata nkunzi ka 1 kujob back ku bro. Vanofembera pane mari ndakudza vanenge vachingoti. But ndakana send kai mune 50 rand muningu. Muchi wallet. Hamna na send. Pakati gate. Mafoni ndo anga chango winai. Undata tataka mabata maoko atina kana mabata maoko. Asi mwana ngokurwira so. Mwana ngokurwira so guys munoziya. Kwa last week takapindira wani msaluni mu bro mwe mukadzi akatiponesa nekuburisa futi ino vana vazozivi ndo zvinonesa unoona chitokuita meeting tanzi abudisa futi adai vedway kuno kuvakadzi dzinofamba mumahandbag vedway dzinofamba pese ndofamba nayo kana ndichitobuda kuenda kupi nje ndakatoisa kumasure kana ndakapfeka trousers nditopfeka t-shirt yakabreba ndisa kumasure uko because chino chaya anytime ku SA guys hanzi angari mazimba atina kuzonyatsoziva kuti mazimba because atina kutaura ndangomti uyensani animaona atichibvara dhonzera na bag pandabutsa dai vatiza vese ndibva ndatevera kumasure vanhu vangoona drama rangu itika ma 2 minutes dzodzedzo 2 minutes vanhu vatozoona vakumhanya inda kumhanya ichitevera kumasure kwevana ngoti mbase zvama makazara vanhu uzoshaya to dambura upi gumu zvakaoma pakazara vanhu street yakazara vanhu kudaro masikati machena guys be safe guys be safe guys hanzi musazobirwa ipapo ipapo be safe guys vanhu vai vatotanga guys iDecember vanhu vai vatotanga iDecember aiwa akani apa ndatozomuudza ndipika chaona hapana
hapana chaona Dumebi. Ndinozomuza kuti nei Dumebi begi tikugwira na kana chaona hakuna mutu kongochitewo mazvo. Ine chigwisana kana ari kundivhurira dho kuno kuseri kwangu kuti hey wena ukundivhurira dho kuti zvidii ina hana kuitamira kuti vari kuya kumwe vari kumberi indiri uya ari kumasure kwe uri kundivhurira dho kuti zviite sei ndiwo ndiri kugwisana naye kumasure indambotarisa kunongo handina chandiri kuona kuti muri kutogwisanawo nemunhu ina ndine wangu anga akapfeka chijaketi chegreen iyo ndamuzivawo zveshuwa. Upi? Akane jaketi chegreen. Unomuziva? Ndangomuona ipapa pakuti muziva ndimuzidze kwa Yesu kundodza ndoziva. Hazimukanza. Gati guys ka unomboningirira. Unomboti rohwe ine hana 2 minutes. Vakomana vari kuba mafoni muna Fatima tiri kuvaziva SIS MELLY. Muna Fatima baya chumu. Hanzi Mashona. Hanzi Mashona ya zvakaoma. Haya. The guys indakabatwa mukunzi ka 1. Ndakabatwa mukunzi ka 1 kunonzi ku Yeovil. But not now. I think 2010 madeze ebhora ya World Cup ya 20 ndopa ndakabatwa mukunzi nikiri kuno ku Hillbrook. Mai mwana tikatova pangu asana mbochanaro ndakatova pakidza chodze motikari vakatinda nemotikari yachona ikatoenda zvokutorova nanhasi ndikatorwa motikari pafair hanimona so and andakavapa handi unosati uko handina but ndakatobigwa navakoma nekumusha vakatondichinyatsa zvakanaka nepfuti dzavo vakati tokumbirawo nikikiri tokumbirawo makizi emotikari ndikavapa ndikatobuda nebhegi rangu vanambondibvunza bhegi kana kuti ndakatobuda ndakabata indi bhegi rangu ndikavapa makiyi emota vakatotora motikari vakarova pasi tikatoishaya ndikatozodzoka netaxi kubva kuJoburg ndozodzoka netaxi kubva kuJoburg hanimona zvakaoma right vasikana vedu vemiraiti kudzai mangwana mangwana muRustenburg antika taita kapanic so taita kapanic 2 minutes but bo taita kapanic 2 minutes but bo mangwana vanhu vari muRustenburg anditika tina talky vibes anditi tina talky vibes kuRustenburg mangwana I've got 5 tickets to give away antika ndine 5 tickets to give away to maybe do have my questions that over uzati nditori mukapanic mode nasi ndoko ari ko herewe bibi askwe bibi dedi vako aripo dedi vako aripi vadedze vauze vauye kuno kuvari mumusoro ari kuti vakuenda kukurira masteps ekumba kwavo makurira masteps ndo ari kuvhunduka mona right 5 tickets to give away anzi mabatwa nei avana changakabata vanga vachida ngotora like amene kuti but mafoni dei atoenda kai mafoni dei atoenda zihombe zvakaoma muRustenburg muripo here vemuRustenburg tine ma 5 matiketi for free muchavhunzwa mubvunzo wamunenge mabvunziwa mohwinisiwa mopinda pagedhe tiketi rako unonyorwa zita rako pasi andi unonyorwa zita rako pasi paunenge wasvika usvika uchitaura kuti ndakahwina tiketi musi waibvunza SIS MELLY palive ndizvo tiripo vanenge varipo unotaura zita rako so Edith mnin'ina wangu you should know me by now please don't bring zvekuma streets pano don't bring zvekuma streets kana vanhu vafadzwa vasina kufadzwa ina ndingafadze munhu wese handisi Jesu mnin'ina wangu I can't be Jesu handifadze isusu ndoita zvepano asina kufadzwawo ndezvakanongotangawo wake musindo ikoko anenge angofadzwawo ndikoko handitika ina hapana pandokwana ini mukangondivhinga chero maita hondo dzenyu mukangoti SIS MELLY ndinongoita zvandinoita mazese period zvokuti mazodini mafara tamuna kufara ini it's none of my business asikana animona kana vanhu vasina kufadza animona vachida drama ngavaende koko ina handina pandokwana ini zvangu ndapedza right 5 people my tickets guys tipeiwo time kuti show iyi yekwa Turkey inotanga nguvai guys show yekwa Turkey inotanga nguvai winaitoni show yekwa Turkey iri kutanga nguvai uni flyer nditi ndikubvunza show yekwa Turkey inotanga nguvai ari vemuRustenburg dai bvunza itinzwi ndaselmuta pafoni
show yekwatokirita hanzi na6 no 8 ya uya 8 agona uri muRustenburg here ari muRustenburg here Tanya 8 p.m. kada iri kuti ari muRustenburg here kana no na 8 uya atanga kuti na 8 agona Tanya are you in Rustenburg unoona uri kupinda pa challenge yana uri ku UK yuko ndozviri kutisetsa kwa ivana vari ku UK muri kupinda pa ningikiri muri kupinda pa challenge munoda kuya nechisero here munene nechisero here guys aiwa ati 8 agona ati 8 agona Mildred ndionga ndiwana ticket munari muRustenburg ati 8 agona but unfortunately haasi muRustenburg andi pane mumwe mubvunzo kutsvaga kam flyer racho risina ku alright mubvunzo number 2 sisi Wills muda kubva ku UK uya kusho here alright mubvunzo number 2 antika tipewo new song ya Talk inonzi chi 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 warufona ndiani atina kuti phone guys tikutara andina phone tu ndine one phone what right anzi new song ya Talk inonzi chi guys anzi na CG Rosa rumbidzwa maitanditangure pane bekuti rumbidza ipo paya aiwa GC Rosa agona right GC Rosa you have won yourself a ticket GC Rosa ndiatanga you have won a ticket come and see us tomorrow GC Rosa yes we want a ticket GC Rosa right one ticket gone ticket number 2 tipewa ka promoting company ku promote this show inonzi chi promoting company ku promote ama shows aya inonzi chi muri kutaura ipapa ma answers ipapo talent mungotarisa flyer yako chop fast pa flyer yako unowana answer unoona wega answer kuti inonzi chi ku club eupaso kama ngwana GC muRustenburg inonzi chi ziterere company iri kuita promotion inonzi chi ndikuudza vanhu vari kugroup kuti vamuwinisi matiketi Sharon are you in hey and ode pamuromo maikithi murasta Sharon tlachwayo awina new light but awusi muRustenburg iwe awusi muRustenburg Sharon awusi muRustenburg Sharon awusi muRustenburg quite okay baby no ini ndakangobhadha kwa market ndingoita marketing yes new light talent awanda ticket unyora ndi pana GC Rosa pana talent vanyore ntsvage pen unyora iri tine 2 talent na GC Ro matangira na talent ndo muRustenburg talent na muRustenburg auziwa nemtown and then kudini yacho iri ma1 mibvunzo yacho ndobvunza kuti kudii ndobvunza kuti chii ndobvunza kuti chii naimi Dhume pane makore mangani bvunzo number 3 ane makore mangani Dhume maumba watangirwa plus hausi muRustenburg Dhume pane makore mangani guys how old is the mungandibvunza how old is Toki nantozivi nemakore atoki acho zvobetserera handizivi answer ndikushere live vanhu akubvunza ndikupi vanhu vemuRustenburg hanzi Dhume pane 36 34
32 Uyo Joyce 30 Joyce asi muRustenburg manje. Joyce asi muRustenburg. Today mlari muRustenburg guys. Violet Queen 36. So do maybe you look 36. 36 yakati wanda ka 40. You 38 34 35. Mildred munhu muRustenburg sure. Ndipo ngadi wapinda baba. Daddy 33. Daddy uri munhu Alice Mgandiwa 36, Queen 32, 35. 88 years. Usadaro cherry 34 34 34 38 33. Dumebane 33 years guys. Apana munhu wemuRustenburg agona. Vanhu vekunze pano vataura apa vasi wemuRustenburg. Ane 33 years. Alright, ane 33 years. Right. Ndakubvunza ndinoda vanhu wemuRustenburg guys muwinewo. Ko inini ndiri kutena makore mangani muna December? How old am I turning in December? Baba vasikana yaupindura apa. Baba vasikana yaupindura apa. How old am I turning? Kwanzi ndiwe ndimukati hazi kuzvifiti. Hey, vadiwe mwana uyu. Mwana iye asana musadaro imi. Indiri busy kushera vanhu vari Atisi kumaona kuti vapinde vauye palive. Ndiri busy. Andosaka ndisina kupa ticket because asika mwana ari kunze. How old am I turning guys? The Holy Creations 45. Okay. Elizabeth 45. Okay. Kwanele zviri sei. Tsitsi 45. Alice 45. Linda 43. Smelly Saga, you know everyone we could Rustenburg. I know them. Not everyone, but I know vanouya pano. I know vepanapa. Vana vepanapa ndivasiva. Ininda gona. How old? Felicitas, how old? Hands na my legs are turning 43. Esaka 45. Ndukumirira answer inobva kumunhu wemuRustenburg. I know you are a few years younger than my mom, so it has to be 45. Okay, daughter. Okay, my daughter. I know, but I'm not here. Savannah 44. 44. Ndutaza vanhu wemuRustenburg ndakamirira 59. Hanzi nambuya mlambo 59. You are 44 turning. Yes. Sibongile Marimo. You have won yourself tickets and 3 tickets. Ndio muRustenburg. Saka vazivi vanhu wemuRustenburg. Cho. Sibongile Marimo a winner. 44 years, turning 45. Yes. Hawa bullet. Bullet. Hausiri wera une 39 bullet iwe. Kana 37. Tine 2 na GC na Sibongile. But penny yacho SIS MELLY. Baya kumbereka unyosha. Right guys, ime answer. No, turning 45 bet. Kukando machembere midlife crisis. How's gonna take her one if midlife crisis? As na actually 50 I was at 45, turning 45. Koba mnini vanonzani zita ravo chairo. Koba mnini vanonzani zita ravo chairo. Sibongile. Bamnini vanonzani zita ravo chairo. Crispin uri muRustenburg uri kutadza futi. Hanza tangira Loveness chipupiro. Loveness awina, Loveness anaro ticket. Loveness anaro ticket. Tina talent. Na Alright, ndati bamnini tinofamba navo zita ravo vanonzi chii? Kwai vanonzi Pardon. Hanzi menopause around the corner. Panzi na pichera Temba. Ndlova kati William ndoda munhu wemuRustenburg ndiwe ndakamirira maiti atenta mutenda wakati Temba kwanzi na Shameni Solid kwanzi na maiti nakatsawanta hanzi nemunhu wemuRustenburg mandita ndisi wemuRustenburg anozani awe group hanzi ndati 33 mukandinyima anozani pa 44 anonzi FC Mlambo hanzi ndamuona ini mandinyima ndatanga alright mupe ticket rechifoiroro mpe rechifoiroro sakati wariwana FC wariwana right akwenda pane mubvunzo kupesira tipana panamba mnini still kuti anzi Trevor Sekuru Solid bamnini Temba Solid
Tawanda ndakamira answer emunhu weMrustenburg. Solid Nines bamninesi vanonzi Temba Sharon Sibongile Dube hanzi vanonzi Sibongile naSandra Dube vanzi vanonzi Sibongile solid Temba bamnini Gordon Temba ndotsvaka munhu weMrustenburg guys. Answer ikauya Tompa Temba Steven mukutaura mazita ex-boyfriends enyu kaini vanonzi UK, vanonzi Dumebi, vanonzi Lloyd, vanonzi Michael, vanonzi Temba. Kana uri weMrustenburg unonyora zita rabamnini wobva wati Rustenburg mberi. Nyora kuti zita rako iroro wobva wati Rustenburg kuti zive kuti uri weMrustenburg. Hanzi nyora first name kuti Loveness Talent Chipupiro. Chipuriro. Loveness Talent. Okay. Kwai vanongonzi bamnini. Vanoenda Stepfather Diaries. Vanonzi Stepfather Diaries. Temba Sekuru Solid, Pinky, bamnini Mkaradi, Kevin, Zita Iroria. Sandra Due, you called my name. Yes, I called your name. Sibongile Moyo, Elvis, Temba, and Rustenburg. Maingosi, you are not in Rustenburg, no? You are not in Rustenburg, Maingosi. Maingosi, you are not in Rustenburg. Maingosi, you are in UK. You are in UK. Rustenburg. Nani? Na Charity Tinaro. Ayo mgrupo. Ipapa paningiki pa Facebook. Ndoro una wani? Charity Tinaro mtsvage yati Temba Rustenburg. Ai papa. Okay, yeah. Charity wawana ticket. Saka mangwana zvamunoita guys, I've given out 5 tickets. Mukasvika pa gate. Antika mukasvika pa gate pepa munongotara sisi ndisiwe kuina ma tickets edi mangwana. Antika kwatoki chakachaya mangwana guys. Chakatochaya kwatoki mangwana. Antika Sunday kune club nyuwani iripo iri kuendwa. Then Charity tamunyora saka 5 akwana. Antika ndichazokupai Akila T. Team Rustenburg ne team Joburg. Ndichazokuvigirai next week ndichakuvigirai Akila T. Antika ndichakuvigirai ma tickets Akila T zvakare. Antika next week pakati pevhiki ndichakuvigirai ndichakupai ma tickets Akila T. Antika kuti moziva kuti Kila T kana mawanawo ma tickets eJoburg muenda kuJoburg. Kana mawanawo ma tickets ekunoku moya okunoku. Anditika anditika yes. Saka team Rustenburg mangwana musakangano ine wandu modzana anditika mangwana tinenge takadi anzitosvika tichiti don't worry takapitisive ma tickets akawinwa pasi mazita aya anenge ari pagedhe. Imi mchisvika isusu tinenge tiri kupati mangwana tozoya late. Tinenge tiri kupati mangwana. Antika Cosmos City muriko here uko. Cosmos City mangwana tine party ku Cosmos City yeumwe wedu. Anditika birthday baby shower. Anditika bamini ndoda tochikara nemi kuchitanga tabigwa zvekurengi kuko. Kusvika kwaita noise kurengi kutabigwa. Kuna muna Plain Street umu. Kubigwaje? Bega tsalanga ndana mafoni amuda tudambuka zipi chigwirana. Chigwirana. Ni vakomani vari bezvengo yako tichipinda masikati izvo zvekuma 5 apa. Pakona pa opposite pe Capitec pa. Asiba mini munobata phone here. Muri online. Zvakaoma. Muri online. It's Sema Richards. Saka guys you should bring ID. The people should give akarasika kema ID. Laina wanonoka kutaura but anyway Laina I'll give you the 60 tickets ndogumira ipapo. Nyora Laina banali. Ndakupa 6 tickets ndagumira ipapo. Imimi what you just do is bring your friends. Anditika pa opo unaona pane Capitec kurengi kuna Plain Street kune pane Capitec ya nyuwani zvapo. Chikapiteki chidiki chacho kuma chakune makula zvoku opposite pa ipapa pa shop apa amanyane futi vakatizita vachaiwa muwani apana chavatora tagwirana kwai sister ucheke tire animaona saka apa naichangobva kuisa bag nchangopinda ndi saka pana ndoda kuti tire radini ungwari kuvhura mumwe atobata bag ndabva ndazvona ndobva tanobata na bag animaona paratanga kugurana bag papa ndobva ndangoti lanjwaela Luna lanjwaela ndichitoda iso pamanyiwa ndichitobuda ndakananga ndichitevera muzivawo
kuna Plain Street kusaidira kurure kumwe kunonzi ndesina kuti chikuno chiwata tiri wedhumepi uko kurengi kunonzi chiko kuna na frozen fruit ukoko uko kusaidira kunonzi chikoko iwe buchereno ziri pakona kwakati saidira wala tiri rutsu patrans animona ndo patatiri kona imi muri kuzvifambisa sei musadaro so how many times chikufunda musingabati phone handina phone yacho hamuna phone yacho imfone nyanga iri online ndinodzati WhatsApp yangu iri pa laptop kana ndikabuda na shamani ngari pa laptop yanongopinda ma message munofona anopinda kufone nyanga indepi pinyoresa bamnini ne madzenyu ko gasp yaripi hapo wainda parupritory wari kushuta pritory okay zvakaoma saka matodi naso sema saka musingabatiki misifanga usatofanga kushuta mamichiti zvodi atishute kani muri kwe kushutei ndizvo zvinonerana tatasina kana kugadzira ai guys tida kuzviitira edu zvemaskisi edu guys ndongo yacho machini hanatsobuda ma toshuta makona ndikashuta iri manheriri marona riri kufanya riri takatati rarova ese ndakafoni yacho takaenda guys todzoka time guys andika todzoka time tichitanda redu tiri padiaries andika tichiuya nedzedu dzepadiaries time todzoka regai timboshuta andika regai timboshuta zvedu timbo extenda talent redu ratinaro regai timbo extenda talent ratinaro muchiseka muchinakigwa nditika takaenda guys mazita fa uchiita pari safe because ndofa kupa vanhu vari kuningikiri mangwana ndofa kupa musakangana jaizi mangwana anditika musakangana mangwana nasi atori ku New Light Toki nasi ari ku New Light ku Boxburg nasi ari ku New Light ku Boxburg anditika vari ku Boxburg endai ikoko endai ku Boxburg ku show club passenger vatotengesa 300 muri kunzwa kanzi matickets eclub El Paso atengeswa 300 so far serious tukakaputisa ndika serious yo hanzi tokari kwatengesa matickets 300 already kuno ku Rustenburg kwatengesa 300 already tocha mvenge nasi tota mvenge guys saka ndokubata time anditika tota mvenge nasi chirega tishute topedza tozoita totamba edu anditika chimboenda kumakuwa ma street anditisa chiaiti zvemakwata siya takutotata kutota toxic we were becoming toxic isana mitete midi by the day we were becoming toxic saka atichadi guys chadi chaudata zvedu pano shuwa tetambopinda sata tataeduka takudzokera pana Mwari imi satana anga tondiba mai mwana sekuseka sekutamba ndogaishara zvandinogara chizvipricha but zvaka zvatonyatso ndibata big time mai mwana ndosana nchitipepa vari kunamata ndina matreo nanditorevesa those who are praying please pray for me guys inini I could actually feel it kuti no I could actually hear it inini ndaichitozvinzwa pache zvangu kuti kondodomanya ndikondodoinda akusiko kutadza kuvata kutadza guys Mwari andibetsere inini nawo ndakazvimirira mwana andibetsere guys variko vaya vanonamata please musakanga maungoti otonamatirawo meluya handitika musakanga mwe guys ndotorevesa mberi paMwari hazvisi nyore kukudzai but ndikutokudzai chokwadi ndikutokuchaurai chokwadi handidi hangu handidi maite henyu guys mazvite henyu guys nemainditega mastritiwo pavhiki rose rapfurai ndichiona chiregai henyu kunditega kana nchida kuti ndakuda change ka it must start from me kana nchiti ndakutokanganisika ndatoda it must start from me maite henyu vadining'ina vangu mese mainditega chiregai kunditega kuzvinhu zvemustreet nemuzita rajesu ndokumbirawo kwete zvokunesana zvazvokuti ndakamboti murinda musiri kunditega iko zvino ndakutizve chiregai kunditega guys. Let me go back to be me. Let me focus on my spirit and my soul. I was actually going down the drain. Ndakandiri kutonyura chako ndakandiri kutonyatso hukwana satani bita. I was no guys. No. Ndakanzi nemurumo lori ungaseka but is the truth. It's not easy to say this one mberi pevanhu but is the truth. Ndakanzi nemurumo wangu nezuro. Time yaitwa my life ka akavata kachidziridza ngonono dzake mai mwana aripo paya akavata paya paakatimuke achida kutoilet akaona ndiri pafoni akataza time dzanga dziri 1 am munozati akanditi chii akanditi are you seeing kuti you were doing good, you were doing okay, uri kuzviona kuti wapinda papi. I always tell you these people that you watch and this follows some of the lives that you follow. Can you see kuti nguva izvozvo uri glued uri pafoni unomuka makuseni uchinda kwaunengochenda uri kuona kuti nguva muzati soko iroro one dress rangu ndominyira vanozviziva
oi wangu esishamo anomwana akandidaro nezuro manheru gai nhasi kwatoedza zvikanzi be careful nefoni iyoyo, be careful nesocial media yako iyi. Akandidaro nezuro, adaro nezuro ndakazviignore guys. Fungai kuti tiri kushuta chi oifone ndakazviignore nditi nhasi wake up call yangu yauya pataura murume wamiki. Pataura murume wameki ndo pasonyadzoti zvata sync mandi kuti zuro kwakabuda kawedhi but kakanga kubuda kakadai murume wamiki zvataura nhasi. Andimona ndabva zvandiita final wake up call. Murume wameki zvataura ataura very emotional good 10 minutes achitaura and I'm like ndokwatiri kuenda kwako baba vandivazivi pafoni but this is exactly where I'm heading. Nango dzamadzimai sangari pangati madzimai muri kuona zvataugwa nababa, personal decision, personal choice. Karen amen ndoti kudi I don't know what ndingakuti chi but please pray for me by the way. Now even I don't care attitude and then to develop and I was developing this I don't care attitude you know what, social media can make you or can break you and ndakanato zvechokadi it was breaking me and in a way yekuti I don't care attitude pani panofanwa kuishandisa I don't care attitude pari panofanwa kuishandisa like kumba kwangu ndofokwanisa kuti I don't care attitude zvimwe zvinoitwa mumba zvisandibate but kana ndakuishandisa animaona kuvanhu vandoswera navo imimi I don't care attitude kuti ndenda I don't know ndingati chi handizoti ndingati kudi but kune vari kundinzwisisa munyazondibata. I don't care attitude inozolida pakuti ndopa pekuti ndopesana kuchezva zvaita I don't care. Animaona paripo panofanwa kushanda, paripo pekuti you have to respect vamwe vanhu, paripo pekuti ungoona zvimwe zvinhu chidarika. Animaona kungoona so uchitotukwa comment zvandaita kudhara ndaingosangana necomment kudai ndongoti ndodarika ndanga ndiri pa stage iyoyo but this time ndikatosangana necomment kutotarenika totopedzerana. I don't like it. I'm becoming toxic. I am becoming toxic. Kungoona comment yangu nayo comment and you can agree with me guys, it's not healthy. It's not healthy. Ndaiona ma comment ndaingofura kuti meno social media izvo. Anmona. So guys, please, I really need your prayers. I was becoming rebellious. Yes, Anisu, thank you for that word. I was. And Rambi, I was. And that's not okay. That's not nice to any human being, especially to myself. Antidi yangu. But zvinhu zvanga zvakutonyatsa ndibata. And the reason ndogara ndichikuudza kuti papa pami nchiti anze nchiti kuna mwari kuinangu handidi kuti andibudi ndogara ndichikuudza my diaries, you know the truth. But ndichikuudza kuti inini kuti pamuchiti moenda ndichiti handiri kuenda kuchechi hazvo kuti ndiri mutsvene kuenda kuchechi but ndine mweya ende ndichidzinga kuchechi uko. Ndogara ndichikuudza muchindibvunza chiti kune mweya ende ndichitiza kwairi pakuenda kuchechi kwangu everyday kana kuti ndinodzorwa nesoko. Hazvino kuti ndiri mutsvene nditoti mutadzi but ndine ndichida kudzorwa nesoko because kune mweya ndoziva imwe kwatoberekwa chechi ende ndichitiza. Ndanga ndachinyatso kuchivhurira manje ende zvechokwadi zvinonzi kwai kana ukambochinja ukatongotendera kuvhura gap kudai inouya inenge sina kwayaenda kuri kamera padhuze ka inonotutana youya. It's true zvo zvanga zvaitika pandiri yanga yatotutana kudai yatouya yatozara yatondimirira pakona animaona mweya yanda kutiza yaya iyandaitiza yanga yochiuya zvino by fire by force and ndasingasakei ndasiri kukeya kuti nditaura kuti ndiri kudi I was not caring anymore. And that's not nice. Kana uri munhu unofanira kuve nepima limits. Unepe kugumira pane munhu. Not every comment that you should follow and attack. Not everything that is said you must teach. Unofanira kungoti uchida kuno addressa. But papa ndo pananda tosvika guys. Asati zvichitorimo ndotoda ma prayers enyu. Hanzi uyai kuseri napanashi. Unodwa kundibomba tena undi understand. Panashi. Pani anondida vedu anenge ari kuseri achindibomba. Anenge achindibomba ku inbox uku panashe panashe vedwe ndouya alright panashe I'll come guys I'll come ini ndokudai guys andashamwari shawari zangu ndimi anditika nemwana uya akatongopindawo manje mulife mangu animona zvokuti still ndakutongoenda ndichite relax but shamwari zangu chaizoza kuti ndikaenda kusocial media haiwa chero stress yangu inopera chero ndiri stressed zvakaita seiwo nema personal issues zangu but ndakauya kusocial media ka ndinobvapo ndichiseka kana kudini. Saka please guys musandikangane munamato yenyu, pray for me. Ndotombori tama tax chaicho ma attacks chaicho ndotomboita ma attacks ekutodare kutoti dzimunguva nditokentenki
That's not nice. That's not nice. Munhu should have my limits. Nepekugumira. I tell you guys, tobatana time antika kumvenge tikasana. Oh yeah, guys, I hate Chaplain Piri is not feeling okay as well, guys. My prayer warriors, please, pamuno kanda ostara smelly. Please don't forget kutaura Chaplain Piri. Please, I don't know what is going on with here. Dangona na chidara senda na video yachona, but whatever it is, my sister Chaplain Piri, God is in control and all is well. Right now, presently, I'm not the right person. Kuti ndikusimbisa in my face. Nokuti I'm also battling with my own demons. Ndaimbotara na Chaplain Piri. Ndaimbotara na Chaplain Piri. Ndichibasira nekusimbisa navo kuseri. Because pandotaura panapa vaitiwo vanofarira zvanendichitaura handiti maona. But presently, andikodzeri. And see the right person kuti ndingataura navo nokuti ini wacho ndotoda unyasha ndotodzitsvaga unyasha saka andisikwanisi kuti ndichitaura zvakanyanya kana nezvemafesi kana nezvedivi because inini wacho right now and see nditori munhu atori kutotsvaga unyasha dzakewo ari kutotsvawo saka please pamunongonamata pamunoti sisimeli musakanga nokuti Mwari nyasha dzamunowanira vamwe dziextendewo dzisvike kuna Chaplain Piri. Mwari varangarire all the good things that woman has done for people. Mai vaifamba vakatendotsa mweya yakawanda, masouls akawanda. Testimony yavo cheche vakakuudza testimony yavo vasati vamboenda kana kuti chikupi. Testimony yavo inokutendeutsa iwewe pache zvako. Animona, just by mentioning that God is a faithful God, Mwari vanozvinzwa. Kungoti Mwari pane zvakawanda zvavakaitira vanhu zvizhinji zvatisingagoni kutaura isusu sevanhu venyama, asi imi Mwari munozvisiva. Varangarirewo nekuda kweizvozvo, muvaponese nekuda kweizvozvo. Mwari vanovaitira unyasha andichika Mwari vanovaitira unyasha ende mugoona zvinhu zvakadai zvinoitika kuvanhu vari right, zvinoitika kuvanhu vari good people andimaona. But anyway, Mwari vanonzwa kutotaura kwatatoita kudai so munamato mukuru. Mwari vanonzwa denda ndichiri ini uya wakare denda kutoenda takutonamata navo pano. But right now I'm not worth it. I'm not worth kuti ndisunge tambo dza Jesu panguva ino. Handisi worth kuti ndisunge tambo dzavo Jesu. Nokuti wacho I am also battling with my own demons. Anzi mari, I know it's a natural hair. Natural hair. Nambogadziko. Natural hair. Mon. So guys, tobatana time antika tosangana kumvenge time. God bless you.